Vadiwa tariri, ndiko kugona kuramba muchitandadzana nesu tiri muchirongwa Maisamba Show, umo tiri kubata-bata mitemo, tiri kubata-bata dzakawanda. Tiri kuzviita nekuti ndozvatiri kuda kuti tisangana nemi nhasi tichiita. Muzvikamu zvapfuura umu tatarisa magweta edu achitaura kuti ah, kana dziri nyaya dzevana idzi, zvakanakira vana ndozvinokosheswa zvakanyanya. Asi ininiwo semunhu anotsvakiridzawo nyaya nechii, taimbonzwa kuti ah, kare kwaimbonzi vana vasikana ngavaende naamai, vana vakomana vosara nababa, kana kuti vana kana vari zera iri vanosara naamai, kana kuti chii. Pane mutemo here apa pamazera evana, panzvimbo dzevana, nekuti apa tiri kutarisa zvakanyanya kunakira vana? Ndombouya kwauri. Alright, maita henyu Mai Chisamba. Panyaya yekuti ndiyani achagara nevana, tinongodzokera pazvataura kuti bumbiro redu guru remuZimbabwe, Constitution, yakatotsikitsira pasi ikati best interest of the child. Payakataura izvozvo, kana kuti chakakoshera mwana chicho chinonzi ndicho chikurukuru chakanakira mwana, ndipo patinenge tichida kusvika. Zvingave kuti zvarema sei, tinotarisa chakakoshera mwana. Ndichapa muenzaniso. Dzimwe dzenguva pane vana vanenge vari vechidiki, vabereki vachinetsana, asi achiri mudiki kudaro ari kuyamwa. Zvakanaka kuti mwana ayamwe kubva muzamu raamai vake. Tinoziva hedu kuti nechirungu iko zvino izvi vamwe havachatoyamwi zamu ramai vavo nekuti mai vavo vanenge vachishanda. Izvozvowo zviripo. Asi kana mwana achinge achiyamwa, pane panototariswa even pamutemo wehealth we chaiwo unenge uchitaura kuti mwana ngaayamwe kusvika at least mamanzi akadai. Kuti mwana achibviswa pana mai vake zvakadaro zvinenge zvisina kunakira mwana nekuti zvaakukanganisa, yes, nekukura kwake mwana. Asi zvimwe izvo zvotarisa kuti mwana ari mudiki, asi hatingangorambe tichingoti zvakanakira kuti mwana ange ana mai vake, mai ava vachiita kana kuti vachigara munzvimbo isina kunaka chikudzo chemwana. Ndichapa muenzaniso wekuti mai pada vanenge vari mushabhini, pese pavari vari kundundurudza mwana kupinda naye mushabhini tega. Nzvimbo dzinonwa doro, dzinoitwa zvakasiyana siyana zvisina kureruka pamaziso ekuona kuti kukura kwemwana iyeye pfungwa dzake dzinenge dzakaita sei, because pamwana tinenge tichitarisa kuti ndiye achange ari upenyu hweZimbabwe ichatevera. Asi kana pfungwa dzake dzikatokura dzakakanganiswa kuita mamwe maitiro anokanganisa munhu ari padivi pake, zvino hazvisisina kunakira mwana. Saka munotoona kuti pane dzimwe nguva dzekuti vana mbuya chaivo vemunhu vanosvika pakuenda kumatare vachinokumbira inonzi custody, kana kuti ayewa, ini ngandichengete hangu muzukuru wangu nekuti mwana wangu ari kutadza kuchengeta mwana. Dare raakuchiferefeta kuona kuti paari kunzi ari kutadza kuchengeta mwana, paanogara pakaita sei, pakanakira mwana here? Pamwe ari kugara mune aya anonzi dzimba dzemapepa dzisina dzatiinadzo, asi kuna mbuya uku kune imba yakapfirirwa zvakanaka kwekuti kwakanaya mwana akagara zvakanaka, kana kuti iye anosiya akakiyira mwana mumba. Kana ari semadzimai, kunonzi kune kunonzi kumaavenues kunotaurwa nevanhu, anenge achifamba murodhi usiku hwese, mwana anochema 9 to 9 achingochema asina mutaririra anomuwana, kana kuti chero akawana zvinomuwana haana munhu akamutaririra. Dare rinotarisa zvese izvozvo. Hazvichangonzi amai chete ndivo vanonzi vanogona kuchengeta mwana, nekuti nyika iri kuramba ichingochinja. Mamwe madzimai haasisina mweya wekubereka waivapo kudhara. Vamwe varume vava kuzivawo kuti aiwa, mwana wangu ndinotofanira kumuchengeta zvakadai, zvichitariswa zvakangodaro izvozvo. Ndizvozvo watseketedza, asi mwoyo wangu unobva warwadza zvikuru kuti munhu anobereka mwana wokutadza kuchengeta iwewe uri mupenyu. Vadiwa taririti, ikurudziro iri pano pachirongwa kuti munhu wese ngaachengete vana vake. Hongu, vana mbuya, vana baba, vana sekuru vangabatsiridze kuchengeta, asi imimi vana nyakutumbura imboitaiwo kanguva nevana venyu. Kudzaiwo vana venyu ka, vapeiwo mutemo inoenderanawo nemazera enyu, nekuti mwana anokudzwa nambuya hatisi kuti anenge ari dofo. Munofunga kuti mukandipa mwana ini ndikatanga kumudzidzisa rakaraka, ndikatanga kumudzidzisa pada nezvimwe nechihwande hwande, zvatisiyanei nezvatakakura tichiita? Imi mune zvenyuwo, zera nezera rine zvaro. Vakaendawo kwagogo ngavachiziva kuti ah, kwagogo tinonoita izvi, asi kwamhama tinonoita izvi. Hero jira kufuka kana kuwarira. Tichiri panyaya dzevana ipapa, nekuti muongororo netsvakiridzo pari kuwanika vamwe vana vari kubatwa zvibharo, vamwe vari kutourayiwa nezvikomba zvaana mai. kana kuti nezvimwe zvakasiyana siyana. Unoda kuwedzera kuti kudii ipapo, Geraldine? Mazvita, Mai Chisamba. Ini ndingangokurudzira kunyanya vechidiki kuti panoitika mhosva dzese dzepabonde ngadzitaurwe. Wana waunoudza nekuti kazhinji kuzosvika mukuurayana, dzimwe nguva mukukuvadzana, pamwe pacho zvinenge zvisina kutanga musi iwowo, Mai Chisamba, zvinenge zvaane nguva zvichienderera. Saka ini ndoda kungotaura maringe nemutemo wagara uripo unodzivirira mhosva dzepabonde. Ndinoda kuti ngadzitaurwe, ngadzimhan'arwe, nekuti zvinoramba, zvinhu zvinoramba zvichiitika uye dambudziko rinokura nepamusana pekuti hapana ari kuziva. Iwe mweni waro ndiwe wega uri kuziva nezvedambudziko rauri kusangana naro. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa nemagweta edu kuti kana wawana chakumbunyikidza, kurukura, taura. Vanhu vakawanda vamwe vanondinyorera pamagwaro kuti, Mai Chisamba, dambudziko randiremera nderiri. Indovati tsvagai muyananisi, tsvagai munhu wokukurukura naye. Vanenge vachitoti, ah, kweko kukurukura kunorapa. Vadiwa tariri, kukurukura kunorapa chaizvo. Bundu iroro rikabva, munongotsvaga vane tsindidzo. Kune vakatodzidzira basa iroro, vane tsindidzo yekuti ngavataure. Tigere nemakororo mukati memisha yedu, tigere nevanhu vatinoziva mukati memisha yedu vari kuita zvinhu zvisiririzvo. Vanhu ivavo ngavasungiswe. Taurai. Izvezvi pamwe vari kutandadzana nesu, mati mambozviongororowo here zvekuti pamwe sekuru vakasvika vana havafare? Kana kuti mbuya vakasvika vana vanotiza? Imboongororai kuti vari kutizei ipapo. Ndoziva kuti imimi semagweta muneongororowo dzenyu dzamunoona. Vanhu vedu vanombopiwa here nguva yekudzidza mutemo? Nekuti kazhinji havamboziva kuti mutemo unomboreva chii. E, munonzwa ndozviita izvozvo. Vanhu vanoziva here kukoshesa? Panapa tataura nezvebumbiro remutemo wenyika. Tinoziva kuti ikoko kumatongerwo enyika kune mabumbiro emutemo. Kumakereke, kumachechi kune mabumbiro emutemo. Kumisangano imwe yatingapinde, kune mamwe, kwaine imwe misangano kama mapato ekuti vanhu vanoda kuzovigana kana vanhu vopota gomo. Handiti kuziva kupota gomo kufa ka? Kana vanhu vapota gomo, kune vanhu, kune misangano yanganzi maburial societies aya ane bumbiro remutemo. Imimi mungaudze vanhu vedu here kuti sei zvakakosha kuteedzera zvamunenge makataura mubumbiro renyu? Zvinokosherei? Alright, ndingataure zvangu ndakamiririra mutemo mukuru, mutemo unobata nyika. Pamutemo isu tinonzi ignorance of the law is not a defense. Zvichireva izvo kuti kusaitawo iwewe ongororo netsvakirudzo yako yekuda kuziva kuti chandiri kuita ichi hachibvumidzwi kana kuti imhosva pamutemo. Kana wakuzoenda pamberi pedare wakuzopomerwa mhosva, wakuzonzi pamutemo wadarika mutemo uyu, hazvizotariswe kunzi wanga usingazivi, Mai Chisamba. Saka zvakanaka kuti nokuti tinenge tichingotiwo iwe semunhu iva nechidakadaka chekuda kuziva zvandiri kuita izvi, handisi kudarika here murawo? Hapana murawo here uri kundibata? Mutemo wacho uri kumboti chii pamusoro pezvandiri kuita? Saka pane chese chinenge chichiitwa, zvakakosha kuti munhu uvewo nechidaka chekuda kuziva kuti mutemo uri kumboti kudii. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa iwa kuti ziva kuti mutemo unoti kudini. Kunyange mutemo wepamba penyu, kunyange mutemo mimwe midiki, ndozvambotaurwa tichatanga chirongwa kuti hapana pasina mutemo. Pakashaya mutemo, chokwadi vanhu vanoswera vachingopondana nokuurayana. Ngatisangane kuchikamu chinotevera.